Genesis chapter 1, verse number 3, the Bible says, and God said, you go to verse number 6, the same chapter of Genesis chapter number 1, the Bible says, and God said. I'm attracted with said. It must be verse number 9 again, the same chapter. And God said. I believe verse number 11 again. And God said. Just imagine. Simbari na mwarirese. Akatoziva kuti nikasataura azviitike. Ndokubva tora time. He said. Until verse number 26. Book of that, and God said, let us blue create men in our own image and likeness. Right. Munaji sikwa pana 26 Genesis 1. Anons image. Anons likeness. Zvino zviviri izvozvo. Zvinoda kutsemurwa zvoparidzwa. Service 1-1 azviri kubatanidzwa. Ende chiri chega chinoda wiki racho chimwe chechoda wiki racho. Kusvikira warova mwedzi uchitsanangura munhu because chinonzi munhu achimbodi one day. Ukaona muparidzi anonge papukuta chimhanyo bva toti apedza kuparidza ada kumbodzokera kuBible college. Because munhu vabereki nda kutaura chokwadi. Kana Tina Henry Ford akabuilda motikari. Akanzi tsanangura Ford iri motikari. Ahadi 1 minute kutsanangura Ford. Ane mawaya, mapistoni, mabloku, mai anoda kuti mese muterere zvamakati achirudunura. Achikudzai suspension chayakanakira ekabheuka nei because he is his creation. But a human being is more sophisticated than an automobile. If we are going to explain to you, we don't need a single surface. Let us create men. Not in our image, imago Dei, and our likeness. Here and the asikwa wacho. Pamwe pacho kavereka panonzi and male and female, he created them. But chapter 2, Genesis 6 verse, 7 verse, 8 verse. Jehovah ambenga asika munhu pa chapter 126. Ndiye anodzoka Genesis chapter 2, 6, 7, 8 verse. Akutsvaga munhu futi waambenga asika pana Genesis chapter 1. Unonzwa anoti zvino panyika painge pasina mvura inobva kudenga but yaita zvekutubuka. Uye painge pasina munhu unorindira nyika. Saka naimi Jehovah maakuchiti panyika hapana munhu but Genesis 1 mapedza kuti tasika munhu. Genesis 1 munhu asikwa image ne likeness imago Dei. Apedzwa zvese but ane chaanyimwa. Anyimwa imwe portion inomubvumidza kudya yogurt agonzwa kunaka kwayo. Mwari ndokuuya Genesis chapter 2 ndokuona nyika isina anodiriza. Iyambenga asika munhu. But panapa anoti hapana munhu anogona kurindira nyika. Saka Genesis chapter 1:26, it is speaking of the image of God, the imago Dei, which is the personality of God, the essence of God, which is He Himself in you, His Spirit. The imago Dei. Right? Now, that Spirit now, haina right yekutanga kuparticipate panyika, because panyika I office yemuviri. Denga ndo office yomweya. As long actually Spirit anobvumidzwa kurota but zvaarota haazvibate. Akarara anorota achichata but handei panyama kupfimbuka kwacho i disaster.
Kunyangwe tambenge taudzana kuti spirit inokosha, but Mwari anodzoka anoona kuti no. Pakuzoti awane pleasure yezvandakasika panyika, akuda imwe part inomuconnecta ku pleasure, nunguru nemazhanje nehuku dzandakasika. I have created provision before I created him. But anogona kunonoka kuconnectwa ku provision yake as long akaramba ari spirit. Mwari ndoko vauya, ndoko vanotora guruva rakatsetseka ndokusika mutumbi wauinawo right now. Ndoko notora spirit, ndoko nopfekera mumutumbi. Very work. Ndokubatanidza mutumbi ne spirit, book innovate, and the man became a living soul. So a soul is a production of a combination. Your soul is a product of a combination of the spirit and the body. Then man became a living soul. Ava a living soul, up your ability to participate panyika vana. Akugona kufamba, akugona kufimba, akugona kudya mabuffet. Andidika akutanga kunzwa kuti ichi chavava, ichi chanaka, iyi chocolate, iyi pizza. Andidi toda miti deluxe akuzvigona izvozvo. Zvogona kuti tikuda pizza miti deluxe nekuti ane muviri. Ameno ndikuteerera zvakanaka. Now muviri iwoyo hauna kungonzi kunyangwe taupa nyika ngaurarame mazvo kuda. Bhaibheri rinoti wakatorwa ndokubva wanoiswa muEden. Chinonzi Eden, ini ndinotenda kuti rakanga risiri bindu rekuti munogona kuritsvaga nhasi mugonzi rinowanikwa kakati rarire apa. I still believe kuti even mukaita search for Eden munosvika pakufa hamuiwani. Eden was bigger than a physical garden. Eden was the presence of God. Saka tasika munhu tamupa body, but haafanire kuoperate ari outside my presence. Mwari ndokuno create an environment yamakazoti bindu rei ndini ukaona une pamwe ndinzwise ndini andirambidzwe. Pauro anodaro kaverenga Bhaibheri pane paanoti ndini Pauro haasi Jehovha, anotodaro Pauro ndini. Andidika Eden ndokubva yava an environment yakanzi naMwari kunyangwe ndakusika handikubvumidze kuoperate outside this environment. Your body is prescriptioned to perform better in this environment. In Eden, you're going to be excellent. In Eden, you are going to be wealthy. In Eden, you are provided already. In Eden, you don't make a prayer asking God for bread. In Eden, you thank Him for your daily bread. My environment, but I've created an environment. I'm limiting you within my environment, which is unlimited. That's too much now. That's too much now. That's too much. I am limiting you within my environment, which is now the unlimited environment of God is also your limitation, because you are not allowed to operate outside that limit. Even though it is unlimited, it is unlimited because of the nature of provision, yet it is limited because in a do's and don'ts. So in the Garden of Eden, there are two trees: the tree of life and the tree of knowledge of good and evil. That tree wasn't the tree of evil only, but knowledge of good and evil. And the Bible says the tree of knowledge of good and evil, when it was taken by Eve and her husband Adam,
they committed sin. Kudya muchero wekuziva chakanaka nechakaipa. Ameno wanoona monde rangu here. Kutodya chakanaka, kuziva chakanaka nechakaipa. Pane chakanaka, but Jehovah goro after nesham. Wazire chakanaka. Yove ati nechakaipa. Kurakuti wapiwa rationality. Munoziva inonzi rationality. Wakugona kuzvionera vega kuti yaibva isati. Mwari anga asingade izvozvo. Aida kuti urarame under his sustainability, faith. You're not supposed to lose your faith through your reasoning. Because nhasi kana Mwari vakada kukupa murume une wako ari mupfungwa dzako izvozvo. Ende ndo hondo yako naJehovha nhasi. Asi kuti Mwari hasina kukupa murume, but problem ndiwe. Unopota uchirota uri kuBarbie world. Munokuziva kunonzi kuBarbie world, kunyika yezvidhori. Unoona chine mamhasuru ne6 pack. Ndo chinenge ichinzi ndo dhali wangu. Chine mhasuru nei ne6 pack. Amai ni arega ndokuze. Unoro wachibhakera ne6 pack iyoyo. Ari murefu so. Tuudza Jehovah kuti amupfupa nditore, pfupa nditore. Unorowa ngunyu neari kumahanga ikoko uri kuzasi kopfo, uri kuzasi ikoko. Because iwewe wararama une murume wako asiri wa Jehovah. Une imba yako isiri ya Jehovah. Une mukadzi wako asiri wanobva kuna Mwari. Saka hondo yako na Mwari haisi kupera, ndo yasaka uve ne delay in your miracles. Nekuti Mwari vane hanya vari kuona kuti you are too immature. Chauri kufunga kuti imba indebvu dzakashepwa dzechipostori dzeBlack. Ukaona Bhibho waona murume. Nyambisirwa Bhibho ibvudzi, murume hunhu. Right? Saka Mwari vanoramba vachiti nhasi ndikamupa neBhibho asiri murume. Ndazviomesera Mwari bhodzi zvikanooma ari kudzoka nekwandiri. Saka zviri nani ane Bhibho asakuone. Wakambosvika life yekuti unogeza kusvika wapfidza. Hauna mukomana anokuona. Uchinzwa kuti waibva. Kupinda mbhazi makazara vakomana vega vega, kuna hwana anokumbirawo siti paugere. Unoenda kumapostori kubvunza ndine munyama aiwa una Mwari. Problem yako ndeyekuti you don't want to be in Eden. You want to be in your own pleasure. Munoona vana babana nama zvimwe zvinhu zvatinoti dzimba, zvatinoti misha, zvatinoti kupfuma inhamo pamberi paJehovha. Dzimwe marriage dzamunoona idzi padiki aposta pastatus kabhenzi kanyowanika nemaribhoni kakanzi from happy. Iwo ndo paunoisa murume wako zvako akanaka pressure. Yambisirwa mabhenzi aya ari kuuya nemiseredzero, masori mabhenzi aya kuripwa. Unombotanga warwadziswa kozouya bhenzi kusvikira wakutamba ufeve nemurume wekuziva kuti akandirwadzisa unoya imwe ndounganidza, akandirwadzisa kura kuti hausina basa nemarriage, wakutamba chipfambi mumarriage. Zvaunoona mamadzimai achiti chikure chemurume hachina kana basa. Why? Because ari kutsvaga kuripwa. Marriage ine mafaindi. Wako murume zvako akuigirawo chocolate ine nzungu pfupi. Yaari kuuya nayo asina kana chaakutadzira. Abva kutiza vakadzi kuofisi. Nokubva atarisa homwe akati handina shani ndokutenga yenzungu chocolate 50 cents. Iyoyo ndo yaunoti benzire munhu vamwe vari kutengerwa motikari mukore uno.
Kudai waiziva kuti motikari dzavari kudhiraivha vari kudzidhiraivha vamborwadziwa. Awaichiva varume varefu vasina Mwari, waisarudza mupfupi akatakura Mwari murefu. Our only challenge is not God, but our mentality when dealing with God. Tine vanhu vanorongera Mwari program. When God wants to bless you, guide him. Unomugaida kune zvauri kuda izvozvo. Unonzwa neprayer. Unonzwa munhu akuti Jehovah bataite twangu vari kurandani vandirangarire. Agaraudza Mwari kuti ngaibve kupi. Nyambisirwa Mwari ane munhu ari muHarare waarida kuti uconnecte naye, but pfungwa dzako dziri exhausted neUK. Kuti Mwari vachikupa manje vanoona kuti you are too shallow, vodelaya, vakamirira maturity. Iwo ngati kukura haudi. Vhangeri yakadai inokudza uide. Boza dzisi nhamo dzese kadzinobva kuna Satani. Dzimwe ndedza Mwari. Nhamo dzichibva kuna Mwari. Vari Mwari vanotumira nhamo zvishiri. Ari wane zvishiri moti Satani kunenge kuna Jehovah kuseri kwezvishiri izvozvo. Aiwa kamumura namufundisi kwezvishiri zvinozengana pabe naMwari. Iona kuverengere pane imwe nzvimbo zvinonzi ndiani ko mambo Jehoshaphat ana api vakuda kunotora inonziko Gilead ndizvo zvikanzi kosha Mwari iwo kama profita kwa profita pana because vese vango profita zvinofadzana ngatendai mambo munokunda mambo munokunda mambo munodzoka makunda vari 50 vese vachiprofita one message kusvikira Jehoshaphat aida Mwari akati iye kuramba uchingokuzwa isina ma critics ngazi bhuru wangu apa handisi kushora vanhu vako apa iye vanyanya kubva makiseni kusvika rido kwati unokunda aunere mumwe one ndokubva apindura zvikanzi ariko asi anopikisana neni zvikanzi naJehoshaphat mudedzeye ndokubva uya zita remuchinda iye ainzani Mikaya mwana waImula, rechirungu rinoti Ben Imula mwana waImula. Mikaya ari mufundisi one angane mbiri yekupikisa mambo kwete mukadzi. Mambo iwe unopikisa mukadzi ka mambo usina kapikisa. Une mbiri yekurwa mukadzi kasi kubhawa uchidi zvako pana wanda bazira aipikisa mambo kwete zvokupikisa vanhu vasina basa resa. Unopopotera mukadzi kupedza shungu dzekudherwa kwaunoitwa kubhawa, right? Aipikisa mambo kusvika pakuziva kuti ndine munhu one munyika yese asingataure zvandinoda. Ngauye Mwari ngaakomborere Joash kwaari koko. Joash ngaakomborere ngauye because Joash akapa mikana vanhu vasingadiwe kuti vamanifeste presence yavo. May God connect you to people that will give you an opportunity to manifest your ability. Ndokubva auya Imula, and Imula audzwa zvikanzi Imula zvauya kudai zvauriwe utange kuparidza uchipesana neni. And mambo achipedza kudaro Imula haana kubva ati kwete mambo, akabva atangira ipapa kupesana navo zvikanzi ishe izvezvi panapa ndatoenda kudenga ndokubva ndaona vision, ndaona kanzuro yaJehovha ichitsvaga kuti ndiani kwangaende panyika kunonyepera api. Kuti aende kuhondo andofirako kuti rakaparidzwa naElijah ridini rizadziswe. Zvikanzi ngirozi dzikatadza kuenda, but zvinonzi pakauya mweya wetsvina. Nokubva vanokumbira Jehovha kuti naye Mwari ndibvumidze yangu ini mweya wetsvina handina kushanda mazuva ano, ndiende kunogara miromo yamaprofita. Vafundisi venyu ndivagare miromo yavo, vaparidza ivhangeri yenhando isina upano hwangu kuseri. Ndibvumidzei Mwari ndimbopindawo muchechi ndigarawo muprofita, ndine shungu Mwari yekugarawo muzoziwa. Why? Because imi Mwari makati touch not the anointed ka. Chindibvumidza kuti ndimbonzwawo kuti the anointed wo mweya wetsvina ndokubhega Mwari vakanzwa munamato wedhimoni
But tine mwana ari munhu asingatende kuti Mwari vanonzwa munamato wako. Kune munamato wedhimoni wakanzwikwa. Uri kuda chinhai dhimoni zvikanzi ndigaro muprofita. Mwari ndokubva vakomborera dhimoni zvikanzi go and prevail. Riri dhimoni rakapiwa the prevailing power by God. In the name of Jesus, may you prevail in the name of Jesus. Dhimoni ndokubva raenda ndokunogara muprofita, ndokubva rairutsa nhema. Vichikuudza kuti Mwari haasi Mwari wengirozi chena bedzi. Ndimwari even waSatani. Ndimwari wedhimoni. Wakamboinzwa vhangeriyo? Inonetsa ndini? Ndimwari wedhimoni. Iyo iyi hatimboityi. Tokuudzai. Kuti mimi mukanzi muroyi munofunga kuti muroyi akabva kupi? Inharo dzemuroyi chisikwa chacho. Chisikwa. Ende Mwari havasi benzika kusika chisikwa chaunoziva kuti chazoita power unovadarika. Kuti muroyi kunyange akapengereka sei akaregulatwa kare. Mwari akagara aziya kuti tambako chidembo musi kwetakadi. Ngaagare mumhepo arutse moto, don't worry. Chisikwa chakaregulatwa hakuna kwazvinosvika. Just stay in the presence and all will be well with you. Your challenge is not God. Your challenge is how you deal with God. You are guiding God. Saka Eden, wamunoti munda weEden, it was an atmosphere. Yakanzi na Mwari, iwewe munhu, be limited in this unlimited atmosphere. Be limited by this unlimited atmosphere. Yandukuti limitation iri kubva papi? Iri kubva pakuti when you are in the presence of God. Paulo anoti, for everything is permitted to me, but not everything is what I do. I'm going to paraphrase that scripture. And in other words, ari kuti izvozvi mukadzi wemunhu akanditi uya. Nhasi ini ndiri kufundiswa kuenda kamwadoro panapa ndopamuchandiuraya. Munhu kanzi mufundisi vaura varamba maimufundisi munondiuraya. Ivoluntary. Nhasi shaini kati anchada kuparidza ndakuda kuti amudhiropa munoita sei? Munondiita sei? Ani muri kuzviona zvanokutaura? Now, because I'm in the presence, I can do that, but I'm limited not to do that. So it's a limited atmosphere with unlimited provisions. Right? So that presence again, even though it has unlimited provisions, but it limits me on other things probably that can be pleasurable to me. Zvandinotonzwa kuti kutamba negirlfriend so amai vakarara apa zvinonakidza. How are you? Unonzwa miri bvudzi kuti kumiri amai vari pasaita. There is pleasure in that. But I'm limited because I'm in an environment. I can't do that. I cannot do that. Never. Vaona vakabata manginde vachitamba bhorodhe rekusimudza makumbo kudai so. Kunyangwe ndiine nyota. Zvinzi mvura yakavharwa, migodhi yakaoma. Ndinoshanda medzamate wayo kusvika Jesu anditora. Haundiwane one day ndakabata paini redoro. But ndikanwa doro panapa munondiita sei? Inga mwarungonwa mwafundisi. Vatobuda mutivi vane mashampagne kuri vachimwa madora havana vanosangana. Varungonwa vachingoita zvavanoita ikoko vachingotaura nyangamba havasi kuzviita.
Inini ukaona ndichienda kubhabha ndakabata vana vangu tuso ndichigerwa pa vana vachigerwa, ndabva ipapo ndodzokana nawo kumba, ndotumwa hupfu namaya, ndoti ndodzoka nawo hupfu, ndoya nawo hupfu ndovapa, ndoona bhora rakabohwa, ndoverenga bhaibheri rikandinetesa, ndovhura bhuku rikandinetesa, ndorara. Kunyange vakandimudhurira handina option, ndinorara mba imomo kusvika vasekerera, tosangana mangwana. Usafungoti kumwe kwese kuna vakadzika, handipengeka. I mean a limited presence with unlimited provision. Vanongona vakagarwa mhino kana zviri zvokumusha kana zvenyika hatiziye. Bongo mugomwe musoyo kana kisa hadi. Ndo panochati vakadzakanda. Baba dzikamai. Amusati mamu presence. Amusati mamu presence. Tinodhumana mukicheni momwe akamudhura, tinodhumana akati ndivhurire gabongo vhuro musira ipapo kusvikira zvanaka, hauna option. Hazviri zvere na ichechi yachezo. Handi here Mwari wandiri kuparidza. But hakuna vamwe vanongoti mukadzi akangoti mudhure, katobuda nemotikari yake katenda. Katoti where you? I miss you. Hakuna here vari kuchita. But the presence, when it comes over you, it restricts you. The presence, even tikati Father, we pray for liberty. The presence doesn't give you liberty. There is a restriction that follows the prayer. Unaona patinoti we pray for freedom. Freedom yacho ngaisa nangoro. Kwaza mwenyu munoparidza grace. Monobata mamba, motora vakadzi vevanhu, mobata mbanje, moti Jehovah nyasha. For all men has fallen short. Verse robva raiswa ipapo. Zvonzi kunyangwe namasawi akakurirana pamwe nechibage, ishe vakatiregedza izvidini, inosanangurwa neemphasis. Munhu achizvova pamicrophone kuti munzwe, kuti mukandiona ndadonha mangwana ndinzwirewo nyasha. Kuda kwaMwari kudonha zviroti handina Mwari mukudonha ikoko. Nyambisirwa, you can never speak that language when you are in the presence of God. The presence is also a restriction. The presence is also a limitation. The presence is also a prison. Paulo anoti I Paul the bond servant. Inini Paulo muranda. Kurati presence inokuita muranda wa Mwari. Akomana tsanangura ipresence zvakanaka. Presence ya Mwari mu Garden of Eden. Hakuna chaisha inzwa pandiri kuda mweya mutsvene zvari kuita so. Inzwa pandiri kuda. Unoonera kuti Mwari vapedza kusika zvese zvavakasika, munhu, mhuka, shiri dzedenga. But verse randinoda inenge 28. Genesis chapter 1. Mwari anotanga kupatsanura dominion. Ndokutanga kutaura pamusoro penzvimbo dzinofana kuexercise dominion. Anomaziva? Anopa munhu dominion anditika? Ndova Mwari vatanga kutsanangura kunofana kuexercisewa dominion nemunhu. Andini? Ndokuti nekuhove dziri mumvura, ndokunoti nemushiri dzedenga, ndokunoti nenyika nepanokambaira mhuka dzenyika. Zvikanzi pese ngapange paine manifestation yedominion yako iwewe. Now, I want to say this. Ukabvisa hove mumvura inofa. Right? Ukabvisa munhu kwete panyika asi muna Mwari anofa. Right? Saka chinouraya hove imvura. Chinouraya munhu hakusi kubviswa munyika asi kubviswa kuna Mwari akasika nyika. Right? Saka uri kuonera kuti value yakapiwa munhu yakakura kudarika hove neshiri. Bozi hove inoregulatwa nemvura. But munhu aregulatwe nenyika, anoregulatwa nepresence yaMwari.
hova ina need nepresence, ine need nemvura. Munhu chinodiwa kuhove bedzi imvura. Makaipa mvura yararama yatotanga chechi ipapo nokuparidzirana mvura yakanaka, mvura yakanaka, mvura yakanaka. But kunyangwe munhu ngamupa mvura nemari nemba akashaya presence haasati akwana. Ura kuti nyika ine kuzara kwayo is still not enough to make a human being complete in the sight of God. Munhu anoyera, anokosha. Mwari kana vakamutarisa imhuka iri pamusoro pezimwe mhuka. Saka hove ikanzi yabuda mumvura inotatarika zi. But munhu anogona kupfeka storetu yakareba kuda kuti ngada kuenda kudenga, akafa mugoreka kuzoona tari kutatarika, agofamba catwalk mese mugombera maoko muchita komana chiri kupisa ichi, chiri kupisa, but chichitatarika. Unovaona kuma TikTok vane miri muhombe foni kudai so kutanga kutambira foni. Mese munogona kutadza kuverenga bhaibheri muchiona munhu isunzo mi achitambira foni. Nyamba ihove iri kutatarika. Haasi mumvura inonzi Mwari. Usanyengedzwe nekukura kwetsafu. Ari kutandadza munhu yarada Mwari munhu. Bozi hove chairi kudai mvura. Munhu ndopane deception. Bozi munhu anofunga takawana mari, murume murefu, kamotikari, obva ndakwana nezvinhu zvose, unonyepa iwe. Hausi hove because mombe ikawana huswa zvanaka. Hapana dheira inogomera takomana mumba mangu hamuna furniture. Mundove imomo iri right. As long as they don't mangwana tichavhurirwa danga tinodya huswa. Inorara mundove imombe. As long yadya huswa zvanaka. But kwete mhuka inonzi munhu. Unoirongedzera double story, ugoirongedzera lambo, ugoirongedzera imba ine matendere. Zvese izvo zvazvigone kuumba munhu kuti agone kufadza Mwari. There is a substance which God gave man in the garden, his atmosphere, his presence. Outside the presence of God, you are dead. Hazvina basa wakapfuma sei, hazvina basa une mafollowers mangani pa social media. If you don't know God, you are a dead person, a walking grave. That's why everything that follows you is death, divorce, quarrel, disaster. You don't share life because you don't have the presence, which is life. But tonight, this morning, this afternoon rather, in the name of Jesus, may you partake life in the name of Jesus. The life of the Creator, may it be your portion beginning now. Presence ya Mwari ukayowana inozaga unozvichikora, because you begin to understand kuti motikari yakakwirira, it doesn't change anything. Inini ameno ndichata se ndiri kushora, asi ndichitoshora but ndisina motive yekushora. Ndiri kuparidza but ndichitoshora but motive handina. Ani mazvinzwa. Ini ndinokanganisika nevafundisi vekuti mundiregererewo. Ndikutoshora but handina motive yekushora. Ndikuzama kuda kubudisa point but hakuna kwandingafurawo nako pamusoro iyi. Right. Ndinokanganisika nevafundisi vekuti anokupakira motikari 7 vayadhi kudai ari munhu waMwari. Obuda kare. Odedza media vasikana veda. Otonzi Monday yamutore motikari dzangu. Kashika. Nadzo pa Facebook. Muranda waMwari. Handina kuti zvakaipa ndati ndinokatya madzo. When God blesses you with material things, a sign that you've got the presence, those material things that don't make any sense to you or any meaning to you. It doesn't change you. Sign
muna Mwari, you are not changed by materialism. Ana Mwari aumona akavhura sutu swa lebo kunyange ndakapfeka inodhura, it doesn't change me. I'm bigger than materialism, because materialism cannot define me. The presence defines me. When you have the presence, you will speak like David. Deira anotadzira Mwari David anochema kuna Mwari, chaanochemera achemere mari, achemere umambo, achemere dzimba dzake, achemere vakadzi vake, achemere kuhina malections anoteera. Anoti muregedze kutora upano hwenyu Mwari mandiri. Take not your presence, not my money, not my kingship, not my wives, but take not your presence. Vakomana zvikanzi rwirai upano hwaMwari nepfuma, munorwira shikwe. Tine vanhu vakadonha papuripiti apa vari kuramba vachiti handibve pachechi pano ndakadanwa ndeyangu ndindakaitanga. Chaari kurwira maassets kwete upano. Kuita nharo, kubatwa redhenda handisirini. Handisirini. It's not what it was, and it's not what chirungu. And it's not what it means. Hanzi kuti. Achiramba chiri kusaka ite zvinhu zvese izvozvo. It's materialism. David anoti take note your presence. Kurakuti David angari ready kudimotwa, kudzoserwa kumakwai, but aina Mwari. Umambo was never David's agenda. That's the reason why uchiona kuti naMwari vanoti a king after my own heart. The reason why David akadiwa naMwari nemusikanzwa yese yanga inayo is because he knew that I cannot live without him. And aiziva kuti ndikatadzira Mwari chekukumbira ndo chandinoziva. Mwari musatora upano hwenyu. Ipapa tine munhu ipapa ari kurwira marriage, asi kurwira presence yaMwari. Ari kurwira marriage yake. Mwari musauraye marriage yangu, Mwari musauraye marriage yangu. Ari ready kukava small house kuti arwire marriage. Kukava small house, kukava kuti aingambozikanwe Mwari kurwira marriage yangu, achikava achiri. So zviri nani kuwina chivi owina mari. But are you ready to lose sin and have God? Are you ready for that? To lose sin and be rewarded with God. You know, varwa nyakutsikwa sikwa nemari zibhadharwa kudai. Gaivaro. Nduramba uchingonzura munhu akanaka bedzi, but usina. Vanovana namai, the presence of God is too bigger than our desires. Take not your presence away. Zatora upano hwenyu Mwari. Torerei mari, torerei zvingwa zvangu. Ndisiyei sezvanandiri ndichiberekwa kubva kuna amai. But ndapota murege kuti nditorashi upano hwenyu. That presence ukaitora ukaicapture. I want to give you some biblical references. But before I do that, I want to show you how the presence can be captured. Yes, thank you so much. Thank you for that. Thank you for that. Number one, the first method to capture the presence of God. Seek for the will of God alone.
God cannot give you his presence for your own pleasure, pride. He gives you so that you become an agent of his will. The Bible says in the book of Philippians chapter 2, from verse number 5 up to verse number 10 or 9 somewhere. Nokuti Jesu haana kubatirira paumwari, but nokudaro wakaburuka denga ndokupfeka nyama ndokuva munhu. Verse 5 verse 6. Ndokufamba pakati pedare munhu ndokuroverwa pamuchinjikwa. Anditika zvinonzi apedza zvose kuma verse 6 7 8 zvinonzi nokudaro Mwari wakamusimudza pamusoro pamazita ose. Right? Kuti panotaurwa zita raJesu ndimi dzose namabvi adini apfugame. But painopera novati kuti kubwinya kwaMwari, for the glory of God. So when God gives you his presence, there is a clause yaunofanira kufamba uinayo with the presence of God, knowing that you are there to manifest his glory. So to capture his presence, number one, unofanira kunge uri munhu anotsvaga kuda kwake bedzi Mwari. Upano hwaMwari hwakawanda kudarika vanhu panyika. But Mwari vanotya kuti vakakupa his presence today, what are you going to do with it? Uchaita sei nepresence yangu? Jesu ari pamuchinjikwa anoroverwa chipikiri nechisikwa chaakasika, nokuti Jesu ndi Mwari. Agochema sembwende ndi Jesu. Unonzwa anoti Elohi Elohi lama sabachthani. Vanonzwa vanoti imbwende akudedza Eria. Panondibata ndo panonzi neBhayibheri Jesu akabva anamata munambato ndokuti baba varegererei nokuti havana chavanodini. Mwari ari pamuchinjikwa asvipirwa mate nechisikwa, aroverwa muchinjikwa pamuchinjikwa nechisikwa. Paangadai akaita uhauko hogeni kukakata akomana zvipikiri vichiti kakata kakana vichidonha denga richiputika, vatumwa vachiburuka achibuditsa mhasuru dzinenge dza Superman, achiudza vanhu kuti nyika ino iyi ndindakaisika ndini rendirodi pano. But anonamata achikumbira kuti iye amutswanya chigunwe arege kuparara. Uri kuona the character yemunhu akaita capture the presence of God. The reason why Mwari vasiri kukupa upano hwavo even wafasta, number one, you are still living in bitterness, yet you are looking for the presence. God can measure the level of your bitterness and the power of his presence, and he can look at the results after that, and he will say, no, this one I will not give this one my presence. Nikakupa presence yako, ex wako hararame. Unozvigonerezva kuti warohwa chipikiri na ex, moyo watsemuka, ugoti muregererei Mwari, haana chaanoziya. Mwari anobva atoona zambia rechechiuno anoregaria, but anoona mabatire echiuno. Uchipopotera ex, uchipopotera ndinoiexposa. Wapedza kudaro zonzi namufundisi Motowashe gaditsanyei, ndopa unochemera upano wenyu Mwari, upano wenyu Mwari. Chinongoma igurokuro upano hauwani, because you are not after his will, and God can measure your bitterness, and he can know that the moment you are not pure power. Vamwe venyu dai manga muri imi mana Mwari tingadai takafa kare, dai takanayiwa nemaasidi kudhara. Vamwe venyu vari vana dai makanzi munana Mwari, ndangovhura pombi yemaasidi, mhanza dzese tichimhanya tichidira mvura tichichema kuti nhai Mwari matsamwei. But imagine kuti Mwari anonayisa mvura pamundo womuroyi. Muroyi anogona kukohwa zvinopfuura anonamata,
as long akaziva kudyara bedzi nokukohwa muroyi anokohwa even asina prayer. The love of God, that presence, when you want it, then you need to shift your mind. There's supposed to be a paradigm shift. Let there be the love of God that surpasses all understanding, going after his will is an attraction of his presence. Jesu anosvika paanoti ini naBaba tiri vamwe chete. Waona ini, waona Baba. He had aligned himself to the will of God such that anything and everything that he did was God's will. Kutowanza shimba kudai Mwari vanga vari munyaya dzacho. Kusvipirwa mate kuignore Mwari vanga vari munyaya dzacho. So you want to capture his presence, then ignore his presence, seek his will, and you'll be rewarded with his presence. So the first dimension, you want to capture the presence of God. First dimension is called the will of God dimension. You tap into the will of God dimension, whereby everything chawakuita now. All right, we still have time. You right, Pastor Kofande, we still have time. Thank God. Saka, ukapina will of God dimension, it means everything chawakuita, you are seeking after God's will. And when you get into the will of God dimension, the will of God dimension, maintainwa ne consistent prayer. Do we talk about how to capture? So the first stage is not even prayer, because if you pray without the will of God, you pray amiss. Pray. The presence of God will come. Pray. The presence of God will come. We need not to go to manje. But if you pray, you don't have the will of God. What are you going to pray about? You don't know how to pray. When you have the will of God, then you pray with the will of God. Consistent prayer. And the prayers are not capture presence ya Mwari. Ahasima supplication prayers. Ahasima prayers are conditional. We have supplication prayers, we have conditional prayers. Ma conditional prayers ndo mama munoti kana makuda kunorara. Manzi baba bate muna matutirari. There is a condition to sleep that has forced you to pray. But as long if you maintain your Christian life with conditional prayers, you will discover that you can spend even a week without praying because you need a condition to pray. So you will not capture his presence, because the way you fellowship nguva dzaunoswera mari dzinotrigwa necondition. Ukasabatwa neopa urari sadza rikasaibva unamati unotonamatiswa nesadza ndipo unonzwa ruwa roko rwemwana iwe ngatinamatei pasadza ndipo unorovera mwana ipa pasadza iwe ngatinamatei pasadza but anobuda kuenda kuchikoro anamatirwe mwana anodzoka anamatirwa anobashuka kurova neshama unamate pasadza ndipo unoti iwe kurova muromo mwana muromo wakajaitwa namata mwana pasadza. You have a condition yesadza. Toita munhu ane condition ye poverty. Namo yaoma katakata epapo ebababa. Bese munhu takumana taita prayer warrior nyamba inamo. There is a condition. Unomuona kuchema kudai so misodzi yese pamatama mukati akomana mwara munhu anoda Mwari. Nyambisirwa misodzi yese inamo pasina namo aite zvaari kuita izvo. So you will not capture his presence because you are conditional when it comes to prayer. You are in the will of God dimension. Number one, we're gonna get into the consistent prayer dimension, capturing the presence. The consistent prayer dimension. In the consistent prayer dimension, you don't pray because you feel like praying only. You pray more because you don't feel like praying. I'm not going to bat that you don't pray because you feel like praying, but you rather pray more when you don't feel like praying.
paunenge uchitonzwa kuti hai nhasi miri yakaneta ndopandokunamata iva. You don't pray because you feel like praying. You pray more when you don't feel like praying. Right? Because if you don't feel like praying, it's a sign that there is a presence which is far away from you. So that's where you are in need more to pray, when you don't feel like praying. Saka consistent prayer chayakanakirana. Iyo pachayo inema dimensions, because you are capturing. How many can say capturing the presence of God? Can you say it one more time? Iyo inema dimensions ayo. Because the consistent prayer zone is zone yekuti aikumbirwe chingwa, aikumbirwe majarini. Is zone yekuti you are charging your spirit. Sabadeka. So we call it a prayer charge. You are charging your spirit. So that's why in that zone you pray when you don't feel like praying. Because unotarisa battery orako kuti rengera apa half. Imi mese muri pano vazhinji mune motikari. Hakuna munhu akambinda nemotikari iri pafull tank but naye pa service station unzi sheka unaka. Munhu wese akaona yatsvuka unoona uya amanya. Kana asina mari nekutokwereta kana 10 zvayo 5 liters handirika. But moyo wangu unoti sei tine hanya nezengere neinji. Kuti kana ratsvuka unokwereterwa nemari yekuti dai rangobva pa E. But munhu anosvika pakupera kuoma asina mwari. Mhanya kutsvaga makombo, kumhanya kutakomana dai nangobata kamuna matakana 1 hour kana kutotiza office sokuenda mutoilet chaimo chamange zvara kudai ungari kuita make up. Kunzwa kuti takomana battery radi. That is the reason why tine a temporary presence which is based on influence, because the presence of God can operate in the influence level. You come in church like this, you have a pastor who prays, he's carrying his presence, and all of you are under my covering, and you are supposed to feel what I feel when I'm in prayer. You feel good not because you pray, but because you are being preached by men who praise. So there is an influence. You know, when akunyengedza kuti ataanayi muchafara chirega ndivhare kuteerera here kana kuti kutsamwa. Saka influence iyo inogona kuti komana tinayi unonzwa kuti wamunzwa here Mwari nhasi kwakuna Mwari. Saka meso unofunga kuti wabva unaye but Mwari wangu waunga uchinzwa ndewangu asi wako ndewangu. Ndewangu. Ndosaka ndakaudza leader ndikati ndikunzwa uchitoka leader hapo but pane heaviness pane iwe ndione heaviness. Sari kunyepera vanhu. There's a spirit of heaviness here. Uri heavy ndiwe. And now go and pray. Because munhu ane influence even mune heaviness akamira. Munononzwa kamezi naye imi vanangu. Zimwe services dzinenge dzakadhakwa dzamunoziya vanangu. Baba wenyu akamira apa munzwa kuti zvakuita here. Mukurevesa. Avisiri zvere. Muitonzwa kuti service yakadii. But baba vakamira apa unonzwa kuti zvakudini. Aisi nauye kuti anzi heaviness. Ari kuita keyboard yakudii. Kana uina Mwari, let the environment be absorbed with your God. Choka ari kuti uritsika sekuti unoziva kuti kana una Mwari drama anosvika paurikandira pasi stick kuti aisokuramwa kunoenda buda mukey. But ari kuimba vanhu vachidonha nemamhepo achidi. I pray for a service whereby one chorus will penetrate into the realms of deliverance. Kana David ainga katakura Mwari wekuti achiridza udimbwa, mambo vane madhimoni vaipakatika kuva munhu kwaye pasina rabha umabata musoro riri gitari romuranda waJehovha achikwenya ndandi munhu akagarwa nemamhepo ainzwa kuti komana ndasunungurwa. When you
capture the presence of God, it doesn't matter you are not a pastor, even uri secretary. Uchibata keyboard with office yes inozvinzwa kuti kuna abata keyboard ana Mwari. Chaos flees and peace appears. When you carry the presence of God, uri murora wakarorwa mumusha una amwene vanonesa. Au manya kumizidzana nawo. Imagine anidanzwa. Vanozvinzwa kuti kune murora akauya akasiyana nevamwe. Unyoro hwako nemhepo yaunosiya paurukuro vanoudzana, kana vari varoi vanoudzana kuti akomana akazororwa naGideon gore rineri. Kana kuine mamhepo anogona kuziya pana Mwari, avasi vatendi, madhimoni. Imimi amutomborina discernment nemweya wetsvina. Ndosaka chino kune mumwe munhu anogona kuti Mwari vari pano, dhimoni rabuda. Dhimoni rabuda. Ndopazoti inga Jehovha rabuda. Kuna kuti chatanga idhimoni kunzwa Mwari rikamanifesta kupfuura munhu ane Bible. Dhimoni ndo ratonzwa rikamanifesta. Iwo chiro wakale. Asikuitikerera iyi. Dhimoni radona iwo wangoda. Urungati chiri munyama. Saka dhimoni ritori sensitive to God more than munhu ane Bible. Haro ane presence akasvika. Hauna need yekuti ndiri mwana waMwari. I'm born again. I'm 30 years in Christianity. No. But the presence of God is not measured with your years of being born again. It's measured depending with the time that you fellowship with God. The time. Vamwe venyu patinokurovera hamuroti hamuna matinokurovera pa time. Vamwe tiri consistent. Tikaloka tibude, iyo ndonobuda. Tikaruma kudai, kuruma kuMwari kudai so. Vanoziva. Kunyange ivona Mwari vachimhanya, musavanza kuti program dambure yako mana ndarumwa kuno. Tikaruma taruma. Ndopatokurovera ipa. Patokurovera. Kugonya kudai so kuti tagonya takuna mari. Unoedza. Takagonya a one place. Urenyi kudai so. Ngepikoko. Takagonya. Unoona patinobuda paipa, unoona even ane mari anonyima unonzwa kuti wangondipa mari. Zvokuti even namai vanobvunza nemakatanga rini kupa imbaba imi. Kwauya nepresence atinyimike. Unondinyaya ndisipo. Ndichingosvika ndounondikuza. Unontaura ndisipo. Baba wakaipa. Ngandiuye. Ngonipo microphone ngoti maviri matatu bedzi. Unoita mutendiyo. Presence. Do you know kuti Paulo aitakura presence yekuti akaparidza kusvikira Agripa, ndi Agripa akati Paulo wakuda kunditendeuza here. Achileya Paulo. Ari muchedi because Paulo asungwa. Inyanya. Nokubva apiwa mukana wekuti vhura muromo, kwete kusunungurwa maoko, muromo. Makasunga maoko badi muromo. Zikazi chitaura kungoti maviri matatu zikazi unonitendeutsa yo. When the presence follows you, the limitations of this world becomes your place of dominion. Panonzi nevanhu panapa pakafoirirwa. I tell you in the mighty name of Jesus, you will not fail when you carry the presence. Saka that prayer now. Gomana. Unaona, you stay there. You stay there. The more you stay in that prayer, the more you increase your capacity. Saka capacity I increase when ukubatwa msoro. Fundisa. Number 3, capacity yangu. Increase capacity. Ukauya uchida capacity, ndinongokudedza sokusowe kwangu kandino na mata. Doro vanewe 5 hours. Urara ugomu.
Ukaona ukadzipedza wapiwa capacity. Wapiwa capacity. So capacity does not come by laying of hands. Capacity comes by the time you spend in prayer. When you pray more, your capacity is enlarged. Right? You stay there. Don't move an inch. Don't pray. Just emergency. Hakuna chinonzi emergency prayer. Kantakutona mata. Hakuna emergency. Takutona mata. Una mata kusvika nyemba dzashisha. Tino boira kusvikira netipoti yakukwata zvese tina mata. Zvazvokuti anza amirani mbonotarisa muriwo wangu uripa prayer. Tarisa muriwo wamai. Unosvika imba yese yatsva. Kana takunamata dzimai stove, bvisai maguru pamoto. We are now praying. Hatina mate zvekudada akazoti ari kanongobata kaprayer padiki kunyopinda pembe vanhu unze kashuga. Oti tibato munamato. Padiki wapinda unze kakabhanzi ati tibato munamato. Wapinda paya unze kazambia tibato munamato. Tumunamato twekunyengedza tushuga twapiwa. When we pray, hatina matire munamato 2 minutes. We pray because we have a capacity. And that capacity that has been enlarged. The bigger the capacity, the greater the capturing ability. The greater the greater the capturing ability. Now, I want to impart you with that capacity today. Vaparidzira mufundisi ana kana mborongeka. But zvechitofamba. Ndiregerero ndakafoira inonzi homiletics. Ndakakuratidza mari dzavo dzangu andakatofoira. Ndiregerero. All right, tens and outers. Tens and outers. Ndiregerero wale. Ndakafoira. Now, andinambobuda munyaya. Sazofara kuti havara vadondo nasi aiwa ndaumboro vadondo ndiri rai terera. Bible not, and Abraham pitched his tent at the plains of Mamre. And he built an altar. Right. Ukaverenga Bible rakuresa about the life of Abraham. Uchanoramba uchingonzwa kuti and Abraham pitched his tent, he took his tent and he pitched it, he took his tent and he pitched it. But he built. It was an altar. A tent speaks of something temporary, but a building speaks of something permanent. So what Abraham built was not a tent, but it was an altar. Saka permanence yanga iri ku altar, but temporary. Irikutende. Saka tende kuna Abraham, that was his accommodation, his pleasure. He did not invest more on things that has to do with his own pleasure, but he invested more on things that has to do with God. He built an altar and he pitched. Why pitching a tent? Because he was ready to move with God. When you move with God, you don't build, you pitch, because he can move you anytime. It's like a problem here. We are building on yesterday's miracles instead of pitching on yesterday's miracles. We are building on an environment of 2019 instead of pitching. Mwari vakaburuka pano pa community hopana. Kwazana yesi yobvondoka vanhu voungana zvokunozara nemabhawa kuita maoffice eda. Hatigare ipapo, we pitch there, we don't build there. Because we still have another greater glory that must come tomorrow. So we build on God and pitch on miracles. We build on God and pitch on testimonies. Because we are moving creatures. We are pilgrims. We move where God moves. We follow his presence, not our pleasure. Pitching tents, building altars.
You see? Saka urikuonera kuti auta yaiuya nenzombe oponda opa Mwari ipapo ndo paaita permanence baba. Saka to take it literal, anditi Abraham enjoyed giving more than spoiling himself. Abraham enjoyed giving more than spoiling himself. He enjoyed giving more than spoiling himself. Are you able to do that? What I was on the pattern and watch revelation. No burza. Terror. Nanchita name we are Amanas. Give a prayer. And then we're talking a lot. But there's something amazing that I got. Unaona Samuel prophet. Mese buno underrate the spirit by which Samuel operated with. But muverenga kwangu Bible, I have not yet seen a prophet like Samuel. And it's going to compare. But I'm honoring him. Samuel operated in a dimension in which very few prophets did that. But vazhinji venyamuzoona. Do you know kuti Samuel ndiye gamprofita akabridge the ministry of a seer into the ministry of a prophet? Samuel ndiye akabridge the ministry of a judge into the ministry of a king. He took the judges into kings and he took seers into prophets. And all those things were in Samuel R1. He was a seer, he was a judge, he was a prophet, and by being a judge, he was a king. You rule. So the anointing that Samuel was carrying was operating as a king, as a judge, as a seer, and as a prophet. Right? And ipa usia. Akomana Samuel Mwari ngamukomborere kwari ikoko na Paulo na Abrahama ikoko. Samuel. Do you know kuti Samuel achizvarwa? Akazvarwa mushure mekunge amai vatambura vachisekwa na Penina. Amai vakapinda mu traveling prayer inonzi groaning. Inorambwa nevakawanda. Groaning. Yekuti avachagona kuti Mwari numbu yangu Mwari, numbu yangu Mwari angoti kusvikira mupirisita ati kunai doro rinonwirwe muchechi. Manamatira doro rinonwirwe muchechi. Mukadzi akaona kuti mupirisita anenge asina Mwari zvikanzi naisha doro ripiko ndiri mukadzi ane shungu pamoyo. Munhu ane shungu aumunzwa kuti hey, numbu yangu Mwari, numbu yangu Mwari. Unoona nemuromo unoramba mabreka anotadza kubata anopera muromo unoramba wakaloka. Mwari ndokuona vakati ora ndakuda kukuriwada zvawakasekwa na Penina. Ndohamba mwana mukomana anonzi Samuel. Haana ndokuziva kuti kana auya kuna Mwari, I should not build on Samuel, I should pitch on Samuel and build on God. Kamukomana kakarumurwa kaine 7 months ndo vakanodhambuka maritani. Dhambuka kuchechi. Kachingorumurwa kusukwa mhiripiri pamunyasi ndo vakanosiwa kuchechi. 7 months kaine manapuke. Ndo vakapiwa kunashe kuramwa. A blessing ya wana matter for years yauya obwa iramwa mchechi. Building on God. Dakurova vangeli. Ndo vakarap kachingorumurwa ndo vakasiwa mchechi. Akasisina mai, akasisina baba, bandinofara kana Jehova. Kamwana so kachirara pasi pe areka. Akatanga ku experience a presence Samuel iri ndumure. Kutenga kufunga ndokubva Mwari vati ndakuda kumushandisa. Chiri kusaka Samuel asarudzwe. Remember kuti kuna Hofini na Phineas vana vomuranda nomaapostора eri. Ivavo ndo vangadai vakasirwa ministry.
mukuru achifa ipai vana nokuti yakatangwa nemukuru. But Mwari vanoona munhu agarisa mupresence. Mfana agarisa kubva ari mwana akomba ari mupresence. Mwari ndokumusarudza Hofini aripo, Era aripo, Phineas aripo, ndokuenda kune munhu akakomba, munhu akava the ability to tarry in the presence, staying there. Kubva ari mwana haana kubuda, he stayed there. And God came, Samuel. Munoiziva nhau yacho kusvikira Mwari vazotaura naye vakampa zviprofita. But honor the nature of detailed prophecy yakapiwa Samuel. Indikuitsvaga bhabheri ndikushaya kuti ndiani munhu akafanana naSamueri. Samueri ainhonga tsono, svosve dema, mugore dema, munyika dema, achiri nhonga. Samueri akatanga kupiwa zvinhu zviri accurate ari mwana mudiki. Samueri day Mwari vakati ndakuda kusimudza mambo Saul, anosangana naSamueri. Samueri atanga kuti madhonga awanikwa. Audzwana nezvemadhongi, madhonga awanikwa. Nhasi yaudya nokuti Mwari wakuita mambo. Ndokudya, vapedza kudya chinzwa ndopandinoda. Inenge chapter 10 1 Samuel. Zvikanzi uchibva pano uchanopinda nenzira yakati uchasangana nevarume vashanu, vaviri vakabata zvingwa zviti, inzwa detail, 3 loaves of bread, vamwe vakabata 2 mabhodhoro ewine. Akomana ndine vanhu here vana venyu matv iripo here. Enda kuna Samueri, kurumidza vanhu vangati akuparidza ngano. 1 Samuel chapter ningirikini ichi nenge 10 10. Zvikanzi uchasangana nevarume, ndova nhamba yayo yataurwa. Zvikanzi nemaloaves echingwa avanenge vakabata, zvikanzi anenge 5 here kana 3 nenhamba yezvingwa. Zvikanzi nemabhodhoro 3 ewaini. Zvikanzi ukavaona vanhu iva vachakupa zvingwa 2 uzvigamuchire. Wabva ipapo uchanosangana nemaprofita, ndobva ataura nemainstruments ainge akabatwa nemaprofita. Zvikanzi vakabata udimbwa nematamburini vachiburuka mugomo vachibva kunoprofita. But ukapinda pakati pavo uchabatwa nemweya wekuprofita nokuti vachaprofita. Kana vaprofita uchagarwa nemweya wekuprofita. From that day you'll be turned into another man. But honor detail. Samuel mprofita. Zviri kubva kupi? Too much presence. After that thou shalt come to the hill of God, where is the garrison of the Philistines. And it shall come to pass when thou art come thither to the city, that thou shalt meet a company of prophets coming down. Chimboenda pamusoro umboudzwa nezvezvingwa. Profita noziya rofu rechingwa rumwe yemutendi. Enda pamusoro uone muprofita noziya nhamba yemarofu ane vatendi. Enda futi pa 3 tiri muchechi hatisi kumhanya. Ndambotaura ngachaparidza sarendiro tinasa. Enda pa 3 takamira enda ipapo toparidza right. Then shalt thou go on forward from thence, and thou shalt come to the plain of Tabor, and there shall meet thee 3 men going up to God to Bethel, one carrying 3 kids, and another carrying 3 loaves of bread, and another carrying a bottle of wine. Akomana diteri kuudzwa nenhamba yemabhodhoro ewine, nenhamba yemarofu echingwa, nenhamba yembudzi. Zvikanzi vachakupa zvingwa, vakupa zvingwa usarambe, gamuchira nekuti vachakukudza. Wabva ipapo uchasangana neuto ravaFilistia. Fura uchanosangana nemaprofita. Don't you love such a prophet? Amen. But how come Samuel asvika palevel iroro? He grew up in that presence. He stayed there. Child of God, I beg you, stay in the presence. And share support in that. Stay in the presence. Diterire life yako Mwari vanaro kare. Gara mavari vanokuudza zita remukomana anorora, mari yaakaronga yekurora, dhei raanokufimba,
hembe yaunofana kupfeka, kara yegogo yacho, urege kupotswa nemunana. Those details are there. So you'll be turned into another man. It tells you that when you enter into the presence of God, what happens? You are turned into another man. Oh, all right. Let me give this reference. Judges chapter 16 verse 17. Judges chapter 16 verse 17. We know that story. Ya Delilah. Samari anini tatakuti Samaranza Samson. Anodanana na Delilah. Ndokudanana ndokurirana kuma KFC kupi vadiko kunodigida vadi nomukazi akarambidzwa naMwari. Naye kunodigida ku beach kupi ku Cape Town nemunhu akadi akarambidzwa. Anokumona muranda waJehovha. Anoda zvakarambidzwa. Nubuya Mwari. Zvakarambidzwa izvo ndo zvaanoda izvo. Kuna kwasina kuenda akwira naye makomo kupiko kunyanga kupi nemunhu akarambidzwa. Kusvikira azoona kuti munhu uyu, because uyu akarambidzwa akawo iagent yeimwe nyika. Hura harina rudo kusanyeperwa iagent yeimwe nyika. Zambova wanyengedzwa iwe ukadi ukawainirwa iwe unofasi vakatarisa sedemba. Hakuna rudo. Rudo ndo ruri kumba. Dzoka uyamwe. Dzoka kumba. Hakuna rudo kusanyeperwa. Delilah aiti kana Samson akubhoya kana so vatakangotamba. Uzwe Samson agota komana. Kwedazvi kwezvi nyamba uri kunyangirwa. Unofa wakatarisa sedemba. Ndokubva aona Delilah kuti adzadyira. Zvikati simba rako rinobva kupi? Ndobva atanga mboto kandisunga nemakasho ukadidi. Zvikazoti manje ukadaro manje ndokupinza fasting. Unotsanya nemakara kwayo unotsanya izvozvo. Akana ama fasting zvikanzi unotsanya ndudze riri kupi? Zvikanzi shuwa rikandikudze chokwadi. Zvikanzi kana ukandicheka mhotsi dzangu ndakakura ndiri munaziri, apo zimuranda raMwari riri kupa information kuna Satan. How come a great man can be so weak? Zimuranda raJehovha raiti kana zvikaoma raidzura magedhe eguta riri 1. Enda raidzura karosunda iwa raitakura romhanya kusvika ranokanda magedhe mukomo 100 kilometers rakasenga gedhe. Zimuranda raJehovha. But raenda pamberi pedhirezi tsafu masofa tambirwa kudai so rikaita wiki kushaya kuziya kuti zimuprofita. Akatanga kutaura nyaya dzinovhundutsa nevatumwa. Akaudza Satani kunowanikwa